seiko kudaro? Ndaita sei? Kuswengerera. Ndaswengerera sei? Kutenderera. Tendera papi. Ndakakuudza kana muchitora nezvangu kuZimbabwe. Vanoziva kuti muri kuona Monya repa Kanyemba border post alongside Monya repa Gokwe Keda munakachuka kuti si po rikiti vu ayaya ayaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu nasi musi wechina chinotapira makabatsire muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe rekanditi makorokoto tapindira mukati bezuva ranhasi ngatitende Jehovha Mwari musiku mupenyu chikonzero toona zuva risina kuoneka nevamwe asi ndiri mukati mekuzvireva ndaikumbira muri yeZimbabwe kuti nditenderei kupinda ndiri mukati mekupinda muchirongo waposhongona segment part 1 tigotaura nekutsidzira dziri kuitika matima ose enyika yedu. Muri yeZimbabwe ndichakuzivisai nokukudzai mukati meguta reHarare repa bhaketi yakatorwa pamusoro pechibhurani achinzi Amai hamuna kubhadhara mari asi Amai vachiti utungamiri hwanga uripo pokutanga ndakabhadhara mari yangu imi waya kunosvira musi kuzviziva saka regai ndichere mvura bhaketi rikatorwa rikanoiswa mutakishop marakazonoshanduka kutaura kuno kwatiri kuita tiri kunzwa mukoma KB pane zvimwe zvakurirarira pamusoro pegaba iri futi 10 euro shiwiri ndine nyaya muri yeZimbabwe yandiri kutaura panapa yaitika pazuva ranhasi munzvimbo inonzi Epworth kunzvimbo inonzi kwaChinamano kune zvakare kune makuva evana vadiki zvakare izvozvi kutaura kuno kwatiri kuita pane mutumbi waonekwa zvakare uri panzi wemwana mudiki but usina ine nyaya zvakare ndiri mumugwagwa kubva mukati menzvimbo yeEpworth imomo ndosvikira pachanzi apo ndinayo zvakare yemukadzi anga nemotokari yeBenz akasvika akakanda chinhu chinoratidza kuti ipiro yakazoonekwa ine nyoka mukati. Ndine nyaya yepamhondoro nekusafamba mukati meusiku muri yeZimbabwe zvaitika mukati memhondoro mune murume anozivikanwa nekusimba ari more than 100 kgs asi kutaura kuno kwatiri kuita hakuno kwaiko zvinozvi akutotakurwa zvokuendeswa kumochari nokuti vatozoziona kuti murume uyu afa asi zvaitika pakutanga ndezvekuti pakadanwa mubatsiri nezuro akasvika kumapasi 3 baba apa ari mukati mekuti izvo vana baba tauya nemunhu takumbira tanzwa nekutambura tinoshanda mabasa akanaka takaenda kuchikoro makatidzidzisa asi hamuna chamuri kudya imimi nokuti hapana chatiri kuwana asi tasvika pano tigobatsirwa munhu angosvikepo vachibva angoshiedzera kuti hapana vese vakauya pana pane zvavaitaura vaireva manyepo uyu muti uyu ndodambudziko muti ende muti uyu mukoma kepi zvazoonekwa kuti hauna kudyarwa vanhu vakugara apa baba vakawana stand vakapiwa stand nababa vavo vachiri kugara mababa vavo ndo pavakaenda kunodyara muti uyu wakura baba ava vazofa mushure mekutengwa kwomuti asi vambokwira mumuti vakaramba vachiti kana muchida kutema muti uyu uteme ndirimo right. Hey Zimbabwe makagukuchira nhasi ndakakucha ndine nyaya yepanyatsime kunonzi kuBrema kunyatsime kutaura kuno unyoro huno kune vanhu vari kufamba nevamwe mai nevamwe vana vachiratidzwa madhozi ezvinhu zvakabiwa mushure mekunge mune vana vane 13 years ne12 ne10 vaita mbiri yekuba pamba patotoburitswa zvinhu asi pabatwa vana ava vakarohwa vataura kuti aiwa isi mhosva yedu amai vanotigeza nemushonga umwe toisiwa muhomwe pamwe chete nekugezwa vhunugo renyoka ndokusaka tichiba vana vari kutaura kuti kuba kweduku kuri kukonzerwa nezvatiri kuitwa naamai vedu chokwadi tiri kugezeswa mushonga umwe tinofamba nawo muhomwe umwe wamwe takafamba kumberi akasvika padhoo kudai kati zvaita tobva tapinda baba Isabel ndoza kuti pane vakawanda vanenge vachida nhamba dzenyu vachida kukubatai mushure mechirongo vachikuudzai nyaya dzinenge dzichiitika kakunharaunda dzavanogara pamwe chete nekutsvaga nhamba dzevabatsiri nhamba dzenyu dzinoti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe rekanditaurei neunhu ndichiti nhamba dzandinadzo muri yeZimbabwe dzamunobatana kundifonera inhamba dzisina chipomero nhamba dzisinganyadzise munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0736 26 35 36 0736 26 35 36 panhamba idzi muri yeZimbabwe ndibatei nokundifonera musadzibipa chikonzero ndinenge mukati mekudara dzimwe uyezve panhamba idzi vanenge vachino zvavano kufunga kuti ndinoziva zvavanoda kunzwa neni garai matora ballpoint nebepa moisa pasaidi mukafona kuti ndibhozvo ndikati hongu mukakumbira zvandinazvo kana ndinazvo
0 uyezve musanyora pafoni yatiri kushandisa kwandiri inenge chirira munzeve zvokundiwadza nzeve uyezve foni iyi haisi kuti ndepi zvakambomira sei kungoti ndibhozvo kana mune chichamwe nacho makutotsuka ari kudzoka vachinyudza gejo. Chirongwa chinobhozvongora segment part 1 munochikocherwa nevataura vedu zvarwa zvemuno muZimbabwe uye vashandi vehurumende. Maproducts kana kuti maservices ari kuofa nePremier Credit Zimbabwe anosanganisira number 1 cash loans. Muchidaka macash loans aiwaka Premier Credit Zimbabwe inenge yakamirira kakuti ikupei. Pane zvakare imwe product inonzi buy now pay later BNPL facility. You get this credit facility at the point of